Musore changu ndine kumoshasha tadzoka zvakare. Palenda apa pane vanhu vatatu yakambotaurika futi nyaya iyoyo. Pana Mwaturura, koita mwana waSabhuku, kozoita Madzima ndiye akapedzera kutengeserwa lenda. Mwana waSabhuku ini ndatidawo towakonfirm because paya yakaitwa kunga ingiri hondo yeava patakazoenda paground ndo patakasvika tobva tadiscover kuti kuzasi ava ndo vane imba iraka. Mati wechitatu ndiani? Mwaturura, mwana waSabhuku na Madzima naMwaturura. Mukaone pane miti mide pamusoro pacho ndo pane wepa mwana waSabhuku. Saka tasvika apa takati ndepaMadzima pane umba iyo netoileti ine patori nemvura yezimwa yaakatorisa uyu. Then pane futi matombo emunhu akatengesera Madzima ari mukaona pane green pane zvimitswa ndo pane matombo emunhu akatengesera uyu asi tori futi avaba. Saka paroti pamusoro pane mwana waSabhuku, pechi2 pane ava vari kureplace akavatengesera, pechi3 ndo pane dzimba but zvinhu zvese izvi I think chinhu chaiitwa ndiSabhuku neanga ari former Ishe Sanyamani, anga ari acting Ishe Sanyamani, ndo vanhu vane zvinhu zvekuita neavo. Saka I think mukadaidza vanhu vaviri ivavo vanonatsokutsanagurai zvakakwana maringe nesituation yepaland iyi. When I was talking about because can I invest out through these people? Most why I mean the Indian to I found that this of Sabhuku. You check to Sabhuku one of them what and then go away and more branco. I don't like to you say to me again. And I come with a Sabhuku. I'm not Saji. Sakanasi and as we need those people here na Ishe wacho because kana ngari kuweka in cow na Ishe, we need those people to talk about. Was ndo pataka pese noti last time awaka waina Sabhuku. My Sabhuku wasvipoka wakagara wachimwitnesera wachisapota ava kuti uyani kuti abve. Asi sitaenda kuground taakwenda kudiscover tayo uyu anogononga akatengeserwa maybe mukati momo. Asi asinotengeserwa neavo. Asi mukati muyadhi ndo mune futi mwana waSabhuku. Lazima nakanga ane matongo wazili chiti nane matongo akatengeserwa apana unga adi mwana uyo akatoklemo kana uyo akatotengeserwa matongo it means kuti astori second first owner uyo ato second saka kuti first owner chakamupiwa nani akazotengesera uyu first owner weuku ndiye akatora kuti kutoklemoti ngepanga kusaidire ava kwamaSabhuku ava havana kutaura but maSabhuku akataura kuti isisu mwana wangu wakanzi chengeta neava asi ava vana kuzvitaura kuti wakadi pawakawaipana isisi tatauzobvunza kuti saka imimi muri kutishungurudzira munhu uyu, imimi maifanira kunga makatitaurira nyaya yavanhu vatatu tauya kuongorora nyaya yeyadhi ingani yeyadhi nhatu, sei manongedza uyu chete bozi ataubvunza kuti rekati ko yakugara paZimbabwe ndiani zvikazi ano uyo ndiishe akagadzirisa nyaya yacho saka hamo ndikati ayozve haashaiki as long as ari muchi ari muyadzi muteto iritaura anosara kunze sei. Ndio patakati pamusoro pacho zvikazi izi mwana wedu akatopiwa akatotorawo futi kwechi kweyawo
tikati saka mwedzi muno watatu nodi saka ndaona sanyamani angari acting deep common church but that's still acting much anouya current because anomunogadzisa nyaya current saka ndatsanga 26